Baba itai gaga. Alright. Taurisai. We are in Amsterdam. Ani? Amsterdam. Eh. Eh, apa ndatoshamisika zvakapa kuti madzimai angu ndanzwa kuti waita sei? Wakwira dare. Akwira dare ndiani? Kushamisike kumda kuna kuzora. Alright. Pamusoro ivanani vanhu voti zvavandoshamisika. Inini chapa kuti ndifika dare ndechekuti ndiri kutambudzika nemwana uyu musikana ari apo atoriwo nemwana wake muchechi wamanditi ani mamai nemwana endai kuda musiya mwana. Mwana uyu akatanga kurwara gore rapera muna June kusvika nanhasi akurwara. Chiri kuitika ndechekuti baba ndakavati baba ndatifambe nemwana hazvirevi kuti vanhu kana maramba ana amai nababa mwana kana awani vanodambudzika munogumana musoro. Arorwa neyana. Mwana uyu akatanga kurwara achirohwa nezvishiri apa aye zvine zvaachiita pfungwa dzake akurasika kuita kunge munhu akurasika njira anotaura igani zvekutoti anoti akada kana kudya unotomuti idya anoramba akabata musuwo wesadza ukamuti idya oramba akadai musuwo wesadza kana apinda muchinja wose anoramba akamira muchinja wose imomo ukarega kupinda imomo anoramba ari imomo muchinja wose akabuda panze kana zvamubata zvakakwiza akatanga kutukirira nokupopota anotora chikafu chamune mabika chicha chinorasa kusango achiti ukamubvunza kuti zvichivanhu vati zvasvipii zvoti anogona kutomuka otora mwana iwe ubva watomhanya kutotiza ine ndine chiwana dambudziko rese iroro ndisingarara atichagara tese. Samba mufambe. Ndandati baba sezvo uyu mwana haasi wokutanga ndochitu kurwara kurwara kunenge kunenge kurwara ikoko saka ndandichivakumbira baba kuti sevamhuri kana yavani vane dambudziko toita chinhu chimwe chete chisungo chimwe chete tobatsirana. Asi ndatifambe mwana mwana kurwara ndochipiri kurwara. Eh. Alright. Toti apa tofamba tese apa. Famba tese wadira nemwana uyu. Teererai baba. Hanzi ndatifambe. Mwana kurwara. Mukubvuma here famba? Eh, kubvuma famba. Alright, chifambai. Tapedza nyaya. Tangari. Apa tiri munzira ipapa. Tiri munzira kuti tifambe. Baba, tangarini. Chakazoitika chokuti Taurai zuva Zuva. munofamba mwana because mwana anorwara. Akuti nyaya ndiye. mari yacho Ndamutemera. Eh? Amutemera. kana kuti masande ro. So so. Pesa panenge akamira kurwara. Pese nechitotsvatsvaga mari. Edza rona varume. Tangari kudzwa zvira mawara. Oh. Apa kuti ari mumunhu. Alright. Munogara kupi? Arikugara kuSerengeti. Unoita Munogara nezvei? kuSerengeti. Amai munogara kupi? Ndogara ikoko futi. Serengeti futi. Eh, kuside ikoko futi. Zviright. Baba avo vanototi kana mwana akati nyangwe pakaita serious asingagoni kana kudya nega sei waiti ukaudze baba vanodarika nomutara so padhuze nepamba pake. Vakachena here baba? Wasingabhutsamuka Amai. ava baba. Amai, mune vana vangani naamai? Six. Vakachena here baba? One akashaya. Five Imi, ndo aripo. baba vakachena here? Handisi kuziva motovabvunza ivo varidzi. Pani muri kuvaona. Magara navo kudii? Vana six munoziva baba vakachena here? Inini handisi kutomboziva avo ini pavari. Vana six mamusingaone zvaitika. Inini chinongondinetsa ndechekuti sei vachidarikira mundinogara musajetara. Baba vasingaite rudo nomwana. Mwana ada kuenda kuchipatara number one. Ushu. Kuchipatara ndakatoenda naye. Anzi. Mirai kuteerera. Anzi. Anzi. Kuchipatara. Kuchipatara akatosvika akatotestwa zvese. Eh. Akatoitwa zvese. Wakato nyaya iyi yakatombogara ndakazogombure. Chiiko? Wakamutesta zvese wabva wanditi munotofamba futi naye. Ndozvawandiudza. Azofamba naye wacho kumasoro. Izvi Amai. unowengedzwa Unoitwa zvese. kutoraya mwana. Eh? Kuuraya mwana. Chifambai kana ndani. Ivo vari kutsika-tsika kufamba kwavo. zvaanakatopinda munyaya yacho ndonoti kufamba naye mwana. Nyaya yako iyo pamunoona kudare musi wa 30 Baba. mutigire makadhi emwana. Iwe shama, chiuba uzotsvaka kuti iwe uzofunga unjenga njenga pavana vako. Eh, ndozvavari kuita. Iwewe aiwaka, ndoda ngoruka zvese mangwana mambo vati mangwana. Mapostori wobva asabhadharisa. Pamantora one two kana unopfugama. Mapostori unoita sei? Uchadya kunyima mwana. Chete, kudai mambo akwe. Uzoda kuputika nembanje ndakawabata. Aiwa, kune manje yangu ipoza. Famba nemwana uone. Ngati mwana by by Sunday. Ko mangwana kusika Sunday munenge maina nzvimbo mbiri nayo. Handizvo. Mwana abatsirika. Ndoda kuti uone matikadzi emwana takazichii. Handizvo. Dzimwe dzenguva munoda kuti vanhu vafambe pachirwere chitati doctor. Handizvozvo. Saka zvese zvakazoongororwa. Anga wazondiudza kuti you are busy. Iri ndo basa rako kutanga nokuti ndorakotosamanga kudare. Singaiti kuona ona mbudisa kuti madzinde rekutaurira basa.